vakasima vakatebha nekari yamabwe pamusoro pedombo riya ramakakanda muno musi wa17 February 1956 muchiti tarira ndinokanda musayoni berekona benyu rakashanangurwa naMwari rinokosha nounotenda kwaari haanganyadzisi. Tinowimba nekutenda kuti kana aritari yapera kuvakwa basa rekusika kwenyika itsva Africa richaenderera mberi ramakapukuta denga muna 1940 muchiti recreation of Africa. Zvino tiri kutenda Mwari, basa raMwari riramba richifambira mberi. Tine mukuru wedu Bishop Alfred Kushamisa Mwazha achititungamira, achiripota kuno wakatumwa po Mwazha wa Africa panamba 8 Jefferson Logan Park Headfield Harare. Nhasi uno muno muSouth Africa basa raMwari riri kuenda mberi, riramba richienderera. Tiri muno muJoburg, Johannesburg nePretoria, Mpumalanga Province, Vaal Province, Bloemfontein, Mafikeng, Limpopo, Bakersford, Janifesi, Globasdale, Witbank. Mangwana vari kusimuka vakananga kuDurban Natal, amanzi amutoti. Kudzai Jehovha.